Hapo wamunda 2009 ndobva ndatoisirwa huku ikuwaka, ndibva ndatowaka gore iroro nekutotanga kurima. Tagara handina dambudziko randakasangana naro. Vakati tafamba muna 2013 pamwe pese apa tairima chibage nemvura yaMwari semazuva ese. Takazoisa mvura pamba 2013 tikarima mabhanana. Ari pamabhanana 2016 ndakazofonerwa nemwana wamukoma mukorori ari apo achida bamunini ndine vanhu vandaona vachitema mumunda menyu, ndobva ndawamisa kudaro. Wakazoenda akambotaura namukoma wavo, ini ndakazouyawo ndakufambira nyaya iyo, ndakaenda shuwa pamba pekwanyamuswa. Ndasvika panyamuswa ndakanoona mukomana mukuru anga aripo, anga asara ari sababa. Ndikati gani ndingotange nekuenda kune mukomana wadiki wanga wakaurwa, varigani nditange ndasvika pane munhu mukuru. Ndakasvika ipapo sanyamuswa iwavo wakati inini wakomana ava ndawamisa nyaya yawanga wachitaura iyo, ndambowarambidza ndichivati zvamuda kuti hazvisi hazviiti, asi ndazongozwawo kuti wakutotema. Saka inini munyaya iyoyo handimoba, mungokwanisa kudzvika yenyu kumba kwani kwamhai wewakomana iwavo, munozwisisa kuti wakomana wacho watema wari kuti ndepani. Shuwa ndakaenda pana mbuya nyamuswa. Mbuya ndauya ini ndiri mwedzi, ndazwa kuti wakomana wenyu wakanga utema munda mangu wakazomiswa kuzovamirire inini. Saka inini ndo zvandauya kuti tizwisisane kuti wakomana wakatema waine pfungwa ipi. Mbuya wakati mumuda medu. Ndikati mumuda menyu ini ndakapiwa munda wanasabhuku 2009 up to 2016 nhasi muzoti kwazi mumuda menyu. Pese apa imi munongopinda kwenyu, ini ndichienda kwangu ndichirima apa hapana chamakambotaura, kuti takagurana nerodhi inoenda kuaonai kwaHondeya. Ndakabva ndangobvepo ndati kana imi mwana wenyu mune mwana wakura unoendawo kwasabhuku semaendero ndakaita unokumbira nzvimbo yekugara. Ini ndobva ndatobva ipo ndichifunga kuti tatopedzerana mbuya. Ini ndobva ndatoenda kubva ipo papo handina futi dambudziko randakazoonana naro up to 2025 December. Muna December holiday yese ndati kumusha. Saka ndakange ndamborima munda wekurisa, ndibva ndazosiya rimwe divi, ndobva ndamaintaina mabhanana side 1. Ndamaintaina mabhanana side 1 ndakazogadzira reserve yemvura pamba. Ndati so mvura yangu ndaane reserve ya mvura yangu yati one day, ndakazochenderera mberi kurima rimwe side randanakusiya riya, because ndakatosiya mabhanana acho obva atofa. Ndakazosimudzira kuti ndichisime manyowani ikoko nekuwedzera. Saka musi wa 28 December 2025 ndatobva kumba ndatodaidzwa kubasa. Ndobva ndakazozwa kuti kumba kwasvika Samoni rabva kuna Samoni ruti kudii. Ndikazi randozi tinoda kuuya ruda kuuya kudara pamunda kusaidi kwatiri kurima tiri kuisa mabhanana. Alright, no problem. Since ini ndatoenda kubasa ndichafonera sabhuku ndizwisisane naye kuti zvakamira sei. Ndakafona shuwa ndikafonera sabhuku. Sabhuku ndobva ndabvunza ndazwa kuti kune Samoni rauya kumba. Ndikazi ewe shuwa. Ndikati nyaya yacho ndikati nini Samoni rauya sirauya ndabuda inini ndatodaidzwa kubasa. Handikoba Samoni rutaura kuti rutoda inini mangwana pamunda. Saka ndati chandatifonera ndechekuti ndikuzivise kuti Samoni ratouya inini ndatobva kumba basa. Chechipiri ndatokuziva kuti nyaya yacho ndii, zvikazi ichazogadziswa ngemakurukota wakaita sekungosuruziva nyaya yacho. Shuwa ndikasaka ndichazivi ndabuda kwachitozoona paunenge wazourira iwe. Shuwa ndiri kubasa ikoko mukana hausi kubuda wekuti ndiuye kumba. Pamwe pacho pandaita mukana ndizve usiku ndikati hapana dare randingakwanisa kutingaita kwa usiku. Ndakazoti ndisati ndaenda pakauya imwe Samoni ndasungiswa
kwa Munyuku. Kwa Munyuku kuya kuruzi ndatoramba rimwe dai. Chwa ndakazoti sambe kwa Munyuku yange ni allowance. Ndakakumbira kubasa. Ndakumbira takaenda kudarire kwa Munyuku. Tasvika kwa Munyuku mbuya wakataura nyaya yake akusvika kutorwa munda nini ndikandatsananguro mapirwe ndakaita munda naSabu kwedu obva abvunzwa watinaye panini nguwa kuti wakandipa munda wakashaika. Sabu kwa wakapa umbo wekuti inini handina umbo wekuti ndiziwe kuti wakagara sei ipapo. Even iwe kwa Nyamuswa wacho wakabvunza kuti wakati handina umbo ba westesi wakati handina umbo ruzivo rwemagarire ndakaita neclaim nditwa ndimbuya kuti munda ngewake ruzivo rwekuti ndewawo anga asina. Akati mbuya uyu wakatsikirwa kwenguva yakareba, wakatsikirwa ndiSabhuku wakandipa inini anga aripo. Saka batsirai mbuya. Swa kwa Munyuku wakatonga wapedza wakati anotora kuya pamunda. Musi wauya pamunda Sabhuku anozokwanisa kumirira kuti vanhu vasvike. Wakasvika Sabhuku atosimuka aenda. Wobva wamufonera Sabhuku akati itai henyu mukuzonditaura zvamunenge maita ndaakumba. Hapana chakapera. Kwa Munyuku wakati anonga iende mberi Sabhuku atiza. Imi mwana mbuya kana mada kuti nyaya imawe kuenda mberi munoenda muisungisawo Sabhuku. Tadaro Sabhuku akazondifonera rimwe zuva akati ndine masamoni enyu andapuhwa. EkwaSamanga. Zvakanaka vatonditumira masamoni aya pafoni. Ndakagara ndakumbira kubasa jeti ranga riri pamasamoni. Ndakazoenda kwaSamanga kuya. Ndaenda kwaSamanga nyaya yakapinda. Ini ndobva mbuya vakutsanangura ini ndobva ndadhifenda kuti inini munda ndakapuhwa naSabhuku handina kutora munda wemunhu nechisimba. Then Samanga akati inspection. Tobva tangoenda tobva tamirira inspection date yatatapuhwa. Inspection yaitwa tobva tawakakutora madetails edu akati atichazokufonera kuti muite sei muuye kujudgment. Saka ndakazofonerwa inini rimwe zuva ritori kubasa futi nemupurisa kwaSamanga akati tikumbirawo kuti muuye mangwana kujudgment. Zvino kwandiri nini kure date rekuti mangwana mani ndigona kutadza uri bata zvikazi atuma mukadzi nguva yakutora. Ndibva ndati nditume mukadzi ndaona zvisina kukodzera. Ndakazotuma mukoma wangu akagara pa. Mukoma ndo nyaya yekufonerwa navanhu vekwaHeadman vachiti tuma munhu nguva yakutora judgment. Saka ndaona kuti nditume mukadzi wavo rutaura hazvigoni. Mukwanisa kundienderawo here mukoma washuwa wakaera. Vakasvika vapiwa judgment yakanyorwa kuzi land belongs to Tabitha Nyamuswa. Apiwa judgment then mukoma wakazovawo nemubvunzo yekubvunzawo kwaSamanga kana munhu asina kufadzwa nejudgment zvinokodzera kuti adini aende kumberi. Zvikazi hapana chakaipa munongotora judgment yedu mungoenda nayo kumberi munobatsirwa. Saka ndakazokwanisa kuti tisati taita appeal yangu yandandikurwa ndida kuita appeal. Ndakazofonerwa ndakazoisirwa message nemukadzi yemini yanga yaforwarded message yabva kuna Sabhuku achiti ichizi iyo vanhu vekwaChangamire vati vari kuuya mangwana kuzogura munda. Saka na7 tinenge tasvika. Ini ndobva ndachitanga kutaura naSabhuku. Sabhuku inini ndikuona message yandiriona makusenana asi inini ndiri kubasa. Ndakatobuda nezuro ngoti wakanga andiona panhamo yakanga iri kumaharaini. Saka ndatobuda inini handizivi kuti panoitwa sei. Zvikazi gari ngotaure navo. Obva adzokera vachizondipindura kati wati hatikwanisi kuchamira because hatigari nenyaya yemunhu wani. Shuwa ndakazozwawo mukudoka kwezuva Sabhuku wanga varipo pamunda nemunhu wekwaSamanga nambuya Nyamuswa vachipanana mugano. Saka ini ndipo ndakandana inini chirege ndinoitawo appeal mino kuti zvinoita here kuti inini munda wandakapuhwa naSabhuku anga aripo
pakapinda umwe sabhuku uripo kana pakaita rusana ubatira unoti here uyo wakashaisha uyo saka takakugadzirisa. Saka ndauyawo pano nenyaya yangu chimiro chinenyaya. Okay. Fine. 2009. 2009. Yes. So akafa 2023. You were 2009. From 2009 to 2023 hapana kamubvunza kunze kuti 2016 iyo takangotaura nambuya zvinhu zvandoti zvapera. Saka sabhuku fine anga aishanda kuHarare, paisara paine vanhu vaisira basa. Paakapinda papaina Peter Duri vakashayika, pakasara Jona Duri apo asati ashayika. Saka pandakapuhwa nini mawitness aripo pana Sadu baba walipo wakanga waliko ndokabva watondisira huko baba wali apa ndokabva watondisira huko kuti ndigare pa. Okay. Bwana ndini washaanza singeli tabi kitani wangu sana kwa matangile mpaka akaita nyaya manichiba mutiki pakandoti noti vanhu vese buda mutiki makusvika mangwani atikuda kuona munyika. Saka pana samarikandi aibva aenda kuna samurangano nini uko ndaigara ndisada kugara ipa zvada kuti nditsvake nzvimbo machipupuri. Saka hapana kungondionera ari kuti ndimbotsvete zvidziyo zvangu ndichienda kopiwa nzvimbo kwasabhuku. Samurangano wakabva uya kuna vebasa nyamusaro sekuru ndikukumbirawo pamunda penyu apo ndinotezvera kumudaisa pekuisa zvidziyo zvacho kuti aine kupiwa nzvimbo kwasabhuku. Abaibva tainini pamunda pangu handidiba timbozonetsana ukazi wiba tinetsaniba nyuka ndiri pamunda yangu munhu ungosumuka timbozonetsana ngemuna ukazi wiba ungosumuka. Alright ngaiseti munhu wako handisida kuti agare kuba vatandobva kubuda dziya chaibvaisa ipoka kuti azoenda kwasabhuku aipiwa nzvimbo ipapo handinozonaswaziva kuti nzvimbo apo akapiwa ngepazvese wakapiwa nzvimbo samarima nicho nisabhuku anopadaba ukazi apa ndisasumukiba papaibva ati mbuda munda wangu wakanetsana nasamarima ndisho vakaendesana nekwamunhu ngenyaya yemunda iyoyo aibva andogara ari kubaibva ati nemunda wangu weringi ndiri kuuda munda wangu weringi vakazi orati ndisabhuku ya satima vaibva kuita kwamunhu vakazi iwe chifamba mubhuku mangu usanyamusa utsvage nzvimbo yekuti ubate munda kutedza munda wako uyayo. Abaibva afamba shuva aibva atsvaga nzvimbo yakaibva ati sabhuku ndapaona kazi wapaona ndichaendiuya ndionani sabhuku aibva uya aibva aona nzvimbo kazi orati dini ndimaka takabva tari magore rimwe vakazi mumafuro. Abaibva adzoka futi kuna sabhuku vanhu vakuti mumafuro saka munda wangu ndodini kazi aiwa nyamusa wewegara migomo ndikuziva kuti vanhu vashagara iwe kuzodzoka panzvimbo pako ndikuziva kuti uri munhu wangu uzodzoka panzvimbo pako yatagara iwe vakomana vabaduri vacho vese aka vaibva kuita mugomo muvaibva vabata minda yavo nepamunda pangu ipo papo vakabva atanga usina magamu muri musango mwana aibva ati apamunda vanhu vakugara mureka ndichiotene pamunda pedu paya asvika vano mune magamu vadzoka ndikati zvodzoka mashaeni kasi naiyo mune magamu tikati magamu adaiswa ndiani kasi ameno vatagara vatapedza sondo ndechipiri hapana munhu kazi mai hatimboni munhu baba ndatora demo ndiende kotema vatora demo gaenda kotema ndipo takazoona atusvika kuti kwazi ndauya matema munda mangu ndikati itema munda mako wakarimapo rini isusu takarimapo tikaisa njeni tikaisa raisi tiisa makunde nemagwere ipo papo vanhu vese vanomboona zvanyarinyari kazi hapana zvimunditaura wakabva ndari mako ari mhomwe hapana zvimunditaura munda wangu ndikati iwe munda wako wakarima rini uratanga kuti munhu asigwa kuti munda wako ndakarima gore rimwe vanhu vakaona saka iwe warima ukazi hapana zvimunditaureba kona kungoda kuenda dini endai ndagara ndiri munhu ndashirikadzi murume akasina ndifungoti ndiende kwasamanga ndibva ndanoti hapana zvinombobuda ichimuka iti handiri muruona neuruzi wacho wataona urutema uyu wanga ari mwana mudzi izvakuti wakatema papasina nemagwere bacho ari ndakarima magwere umepero wakatotanga asi mabhadhani haanomuisa mumagwere watagara ndibva ndadzika pasabhuku mungorora wangu ndivangarisa bhuku vangarubata ndibva ndazvona ndauya pamunda pangu jerorima pamunda wangu kazi munda wemweri ndikati munda wangu
Kaza munda joro yani munda yani bo. Ndikati iwe. Iwe nani mkuru ndiani. Uta munda joro. Saka uta nindu penga munda wangu. Kana usiruzi wapi. Ngama kuru kutai fanga na tima. Wano kutaurira kuti ndakarima. Kaza anga ganyizo munda joro. Ah. Ndagu. Nambo. Ndagenda kuna iye. Sabiri ndauya. Munda wangu pamunda pangu. Lazima ikatere. Munda ati munda ndikatere munda wangu ndakarima hapo pamunda pangu. Ese mwana yuri ni bura munda wangu. Kaza ora titishadi tisau. Watagara. Hawana kuya. Mazwa fama mkazi wa mkoma nyuma. Mareni. Mso apara gombesha za mareni. Mwanangu wakazi kafuta kabisa mtete. Wewe bodi tisau. Hakuna kuya. Ah batagara. Uyu hapa akasema barandi ponda gandari. Ndio na kupotea na sangoria ndikati. Ese ni kotosha munda gapi. Idato tende ndandu hapa hapa sana ma banana hapa. Wakati ndimba ndishapiwa kusaidia. Neza arujema. Kwenda kutoka sapo. So konda uyo. Ine mgoma opera utema. Pamda bang pakai sama banana. Sakando dini. Pada na hiyo ndavigo usadi mtishawi. Sakaona kuyo. Wala gofona saburi. Viri sai nyangu ya kaza mayo nyangu nguto vini. Nguto na sakaoni. Nyangu ndato ni soko mu. Sakada to pia dedu timoro sangana kwa mu. Bora katendo kwa mu. Wakano kila kuti timu. Bada shuka bada sanan kula nyangu. Pamu kwa ayi body. Tipe dedu kaza nini? Kai mu kubas. Nguto ndio kubas. Kai saka chiti bade. Kaza ora dedu sham. Katendo funika. Ipo ba. Tazika kumba tungo tira dogo. Kizo zipata ngari sangana pamda mangwani. Kabata kira pamda pa. Mbrai aka baka mungu aka bana nuka kwa mbrai bana. Wanuki bawa bonda sunga kwenda kushamba so kwa bata mbrai gatu nenda kwenda kushamba palo mbaya. Sakai bana wako mungu bosa bodi ngo. Wafona sadiri tayapana. Kaza anda kumba inenda kizambu. Kazi suya ile tishike pamda kaza andisa tukibaita inu kona jomwaita mmo gontitauri. Bata kuta shwa ne kwa mungu wa munda mwe. Wai baona munda ndikati bana bana bandi ponda kari. Uku ndiko nando tisirabusha dimusha ndipo tino uto isofuri mabanana kwese. Saka kwa mungu wakati bibiri. Tipo ndimbo tigurire mbuyo. Ngoki wakati pamda pake. Ai badi ni andina pa ugure ngoti munda ngawa ngewa munda katopiwa ndi saka. Saka kwa mungu bada isikazi ndaita dangaye ndiko sana. Bada ndiko sama. Wai bondo shika ndiko sana fungu tisaido. Wau ya kumunda kuona kazi. Tipe pe oti tigurire mbuyo. Kazi andina pa ugure mbuyo ba. Ngoti ndakatopiwa mundu. Ai bada sataivona nyaye. Saka dako tutia changami. Tozo mbadete kuti muye mutambire masama ni ora etisataenda. Ai bago kona. Shuya mutambire majaji mengeni. Tibataenda. Ndio angari yasabira. Mkoma wakati ndakatopiwa. Tibata pia majaji mengeni. Hata tukazi takakumjoti nyabe na kutunga msheba. Awaka mtatozi. Iwe ndiwa kuriduri. Ndisana kwa kazi kazi saka ngoti tatoa kuna sabu. Kutitisha mkono tisangane pamoja. Ngota. Meno ndio wakati tunaso. Andiko masoka sana mbusi. Ndio hata kazi tuwasumu jira nyayo tu ina tunga msheba. Ngaje kunyepa. Wakati ndambira ni tambira pepa langu. Ndio hata ndora. Pana shakata oroba. Sinda pisha mau kwa kazi. Takala ndio tumu. Remember it. We have that 2009. Il jamu 2026. Ndakaenda kapo komanga. Ndio katika kitu. Sisi ngatongi. Kushipa vitu baadhi kitu wako. What 2009? Wanga ndo ndana. 2009. Wanga ndo mbali pamda pangu tukazi nge pangu ndakapenda. Wanga ndo ndana. Correct. Apparent witness yangetu mpaka kwa mungu. Akapiwa. Akapiwa. Hii ndio ndio witness. Imipa usabu baka uya chipa muda mamuri kwe. Ndandi. Mamuri. Vamati ya mamuri. Peju ninja. Apa oya kwa samanga. Dekutotanga pacho 2009. Dekutanga papa baba ndio ngani. Akatiba. Baba wakagofa tino nyatsana ngure zaita nuri. Simunda takarima deisho. Munda takarima baba. Aisi nyaya kuti makaparima. Anizo. Ndo saka ndokubvunza kuti angaripo pakamboitwa decision iyoyo yekuti munhu ari kupiwa nasabhuku angaripo ndiani witness mukaona ndikubvunza wai iyo ndikuchibvunza imimi wacho
kuti pakapiwa munhu mamusipo mamuripo here mukati mamusipo baba ndi angari ndochitaura kuti baba abva kukoko akauya kakutaura kuti chii akati hapana zvakataura saka zviri urewi izvo why imi mafunga kuzotanga kukuvisa baba gore ragara uine kurima mundacho ndiro gore rafamari 2009 ndiro gore rafamari apa atanga kuya kourima mundacho ndiro gore rafamari vakarwara saka pakafa baba nyaya munda inomutaura nezvazvo mamuga musati magara baba wazovamba kuti usumudza kugara mumagomo ndipo tamba usumudzirawo nyaya yacho ndisatongwa zvoda kuti kumangara kunandi kuti wanga utonga nyaya pamwe zvakasotopera kare saka nandi kundomangara andotambira mari yangu aiya wainotisauya wasingauni wanani iwo ana duri yacho ndio ana duri sabuka ngari bondia papa ina tima sabu tima ndio wakati bamundo hiyo ai baza sababu papinda huko wabinani ndio ni fine saka akanga aripo pakazodaizwa baba kuti vanoite witness uyu achigurirwa munda ndiani because matini pakagurwa munda ne2009 baba anga aripo so which means kuti baba pane sabhuku akamuita sei akamudaidza ende pakadaidzwa baba vanhu vanga varipo ndo vari kuda vanga varipo ndo anani komiti yasabhuku yacho iripi yakanga iri wariyo kuzo aiwa panapa vanokuya sei vasina kuya vana chitono ndio angariyo ni makurukota asabhuku itoona tichida apana vana kuya basi kwashe samanga wakaona kumunda papa munda paitati ine achitono akatoita witness wake ndati vanhu ivo vakanga varipo handiti ndo vanofanira kuita witness kunyaya iyi because ndivo vari kuziva kuti pakagurwa so pakagurwa so uyu akapiwa kubva apa kusvika apa uyu akapiwa kubva apa kusvika apa because the fact yekuti uyu akazoramba aripo it means kuti vanhu vese vakanga varipo dare rese rakanga riripo pakagurwa munda rakabvumirana dai dare ranga risina kubvumirana it means munhu adai asina kugurirwa munda ndikuona zvemukuzvaizvizvota kuti kana dare riripo handiti ndo rinofanira kutaura kuti zvakabvumirana kana kuti hazvina kudii ainobvumirana shumba zvakaitika ava anogurirwa baba uyu saduri ava wakabvunzwa kwashe samanga kuti padzi iyoiyo munda wakagurirwa wakati ini handina kugura munda ba ndakaisa hoko ava vari apa wakati ndakaisa hoko munda handina kugura apa kana nyangwe baba akazisira mwana wako mukomana hoko zvinorevei waisa hoko pekuti agare uripadi agare saka uyo akaisa hoko pekuti ana agare ani agare kuti mwana wake agare saka uimizwa zviri pai esi munda ana kupiwa ndoedza kutaura kuti hapaiswi hoko kana papasina kuwirirana handiti difekti yekuti uyu akaenda kuisa hoko it means pane anga aunza anga apa mugano handiti hapana anga ataura kuti apa uyu anotangira apa wechipirira apa wechitangira wechipirira because uyu haangatani kungomuka waya kutongoti munda munhu otangisa hoko imi muri kutaura kuti murume wenyu pakaitwa pakapiwa uyu murume wenyu anga aripo murume wangu angatofa pakagara murume wangu angafa aiwa ndikuti uyu pari kuti pakadaidzwa pachipiwa nasabhuku pakapiwa nasabhuku pakati ndabvunza kuti murume nyanga murume wangu angafa uyu akakugara murume wangu afa ndabvunza ndikabvunza ndikabvunza ndikati kana murume wenyu anga aripo akati chii mukati mimi hana zvakambutaura uyu akagara murume wangu afa wakagara pomurume wangu afa hatitotaura nyaya yekugara ba ndipo kugara tiri kutaura nyaya yekupiwa hatitotaura nyaya yekugara munhu anokwanisa kupiwa nhasi uzogara after 10 years asi tiri kuti pakapiwa ndo pandabvunza mukati murume wenyu anga aripo ndikati akati chii abva ikoko mukati hana zvakataura ndipo ndarasika murume wenyu akashaya gore ndarasika gore iri agara ndiro rashaika murume
asi kana rino gore rashaika Pagara. izwaika nimbuya tati murume wenyu handiti chakatanga handi kugara ba chakatanga kupiwa murozandira zvekuti uyu akazogara murume wenyu gore raagara uyu ndopafa murume wenyu handizvo handiyo nyaya yedu ba nyaya yedu iri pekuti uyu wakapiwa rini ndopane nyaya ipo ba wakapiwa mumashure tasauri makani uyu wakapiwa mumashure tasauri makani tibva tadzirekerai wakapiwa murume wangu wakapiwa tati wakapiwa mirai tati wakapiwa ere kugara ukaita akati ndakapyandisa bhuku ndakapyandisa bhuku mbuya ndati mati wakapiwa ere ndibva akati ndakapyandisa bhuku ndibva ndaitsira uko ndibva akataura kumbire uyu wakaramba maizokumbira sei baba shamuniko akati tiboko tigurire mbuya wakaramba isesamanga tibo tigurire mbuya wakaramba sekaizokumbirwa sei handi pakeba dai makurukota aenda ndakavenaa pamuda baba pashetsamanga wari panapa waitomutaura uyo akapamba uyu ndamunhu wemukadzi wakapamba mbuya musashandise kuti mukadzi kana murume mbavha wakadzi vari kumbavha dziriko handingamiri bada rekunyika kana vakadzi chaiva kutorhipa varume variko saka musangofungire kuti azazi ye murume ndiye anditambudzwa iri ndoda kuziva kana mauya panapa handina kuya kuti ndiri kutarisa kuti mukadzi kana kuti murume ndikuya kutarisa nyaya yamauya nayo kuti toigadzirisa sei ndozvandotarisa chii zvokuti mukadzi kana murume handingozvitarisa ende imi musave munomuda kuteka advantage kuti ndaashirikadzi ndiri mukadzi saka ndofanira kupiwa ndofanira kubatwa zvakanaka ai tisisu totarisa nyaya totarisa kuvhunza kwatikuda kwese kuda kuziva kuti chokwadi chai chaicho chiri papi ndosaka tikubvunza wese vanhu wakanga waripo pakaitika izvi ndewapi handisi because mukona nyaya totambura kana paine vanhu vari kutoti pakaitika zvinhu vadare taatiripo handisi zviri kurevei zviri kureva kuti chinhu chakadii chakaitika kana tiri kutaura nyaya yekuti pane vanhu vanga varipo tikangoti chine pane vanhu vanga varipo iti minzi kuti chinhu chakaitwa zviri pai pamutemo dai munotaura kuti vadare vacho isa kutaura tichizivi ndopaintaura kuti yes noti kana munototaura ndi pane vadare vanozviziva no its okay muri kudzika rinavo vanhu chipiri saka chipiri muchidzika mamatangana ipapo pamunda ipo papo musi wechingani wechipiri 8-9 munofanira kunga maapo pamunda ipapo wanhu wenyu hamusina kuunza imi wamata vana kuuya ngawanga uri pachii makorokota acho amuti makorokota iwawo ngawanga wari paipapo sabhuku aripo wavakidzani waripo munhu wese ari muno makaisa huko akaita sei nechi afanira kunge ari pamusoro yeadama ishua nawe yatendera yani makona ndinoti pafara iduri nawe idu mamiri yakaita chinhu chakaita chekuti vana duri kupedaamuzi apa tinopedwa tatisina makurukota vanga vanondopinda vanondozvibatira vana baba vaidara kuti mwana uri kupinda pa uri kupinda asi ndo pakazotaka kusimuka masumukiro yakaita asi nemuningina kuti mukoma wakadai ati sabhanga ari pakatsikiri ini ndakati nyaya yakaramba ichindouya yauya zvikumba baba faino achiripo yakasvika ndisvika kusangana mbuya ari kubuda pamukova zvasvika vataura nhau yake ataura nhau yake baba vatati bokiruzwa nyaya yekutaura chikati baba ndirusviswa inini muofisi yababa ndakapinda yasabhuku ndakapinda 1998 ndokwandatanga kufana madzisabhuku natima atowana mbuya asi mazuva acho handanga ndasangana nayo sekusatima baba 2005 kutanga 1992 kutonga kwake ndichiri wangu kwandaenda chiri chikoro vachiti 93 apinda pausabhuku baba 2005 vakachipinda faina 2006 saka baba ndakashanda naye faina asi palendi distribution yakaitwa iyi
wanaduli chakapinda tega vanhu vachingwenda kubata nenyaya yekuti tine nhau yatakaenda kudare kwachangamiro kwanya kuenda kwachipi mutasa yanga ine nhau yekuti vana chirinda vanga vatimukira masisekuru edu ana chirinda vamupa uyo kana nyaya yebhuku kuti bhuku redu radimburo sanyaya yangatofamba inanya kuenda ishe anga aripo waisdei mwana waishe jombo saka dhei anenge anga atengwa matengero angaitwa saka ndozoya nenyaya yekudu kwamambo kunoku zakwira kuchikwira majaya saka chiri rakavhaza hana bhuku raduri harifaniri kusigurwa kana kudidini mambo aburisa judgment saka taenda kumba wana baba takasvika tukaenda unana baba wana zvaindochema nyaya yenjube kugara kuma 2003 ndopatanga vachitarika nyaya yacho wana zvaindochema nyaya yenjube kugara wana baba kati ano wananga wapinde mugomo asina pekugara shuwa dzimwe nzvimbo dzakapinda kadzipega taishandisa ma100 meters kudai tuta zvekupima nemakomo kubva katubva padumba pane kona ratinoona tauda kutarisa kuti tauda kudzika netara ndo ndima yakabatwa ino vanhu vapegerwa ma100 asi kuzoreba kwemunda uku usingazodini usingazotarisi vamwe vanozoza unozoguma nemutero asi nyaya yakaitika ndekuchiti kwakazonga kwemunini wangu inini sasekretary iba kubva kuti handina kukwanisa kuenda anatozwa kuti zuva richamenda kuti ndikopekera saka ndakasvika kuti ndaenda kwamunyuku pandakadaidza munini kuti munini akune nyaya iti munini akati mukoma ndaenda kudai akati achimbomira kuita madhivendinzi ari kuita pandima yauya kutagwa kuno kunoti nyaya yauya zvekudai saka kuya kwatingaita kuna baba ini yazoshiuriwa zuva pambapa ndikati inini soko mira timboitigarisana nambuya timbodaidzwa makurukota asi nyaya yakashinesa ndekuti pakaitika nyaya idzo dzese dzasina makurukota zvakaitwa saka makurukota aitota kutokanuka kuti ati kana kwashewe samanga makurukota atati isusu hatimbodaidzwa badana dii kuti waita zvinhu zvako zvekugura minda saka nyaya hatikwani saka kuna mbuya uyu ndandizama kuzwa kuda kuti kubatsira kuti mbuya uyu kana kuti ane makurukota ari kumba vakati vadare vanga vari mudare rasabhuku faino kuna natima hakuna akauya kugarira nyaya yekupegwa kwemugomo asi yanga rindorana duru vanondobata achi saka ndima dzacho dzaibatwa dzimwe dzacho zvamati mambo kurudzika muchazike mambo ndibatsira nokuti ine kakutaura kakutonetsawo nekumashure nokuti ndotadza kugarawo zvakanaka kuti hondo dzimwe dzandosangana nadzo dziri kubva kuti nemugomo macho imomo mune mida yekuti umwe dzinoguma asi zvirudini saka baba akakwanisa kupupura tiri kwaishe baba custom akati ano inini ndangoita kuisa huku ndazina mukoma nasabu kanga ari munin'ina una baba endaodini ubate basi endaope mwana pekugara wakatinongedzerana namukoma wanga aripo ndo wakakwira pandima yacho vangoti takasvika muna toisa mwana huku saka mugani wekuti mwana isi anoguma pasi inandikuni asi indazongoti ii nyaya zvairamba kunditsikira ineganisi mumachara imberi pamwe vanhu vangagona kubatsirika kuti sabu kuti ugare ungeone madzinda mwanenge ari munharaunda saka ndinoona kuti kundingoitsike kuti ndiri panapa ndichazongoroerwa kuti wakatsikira ndo basi namba wangu masokandina saka chiita kuti muswe tuesday wacho because mukauya misi pamunda ndo pachabuda solution yekuti maakuita sei because imi mwacho handinakutotaura inye vana duru dzakandogurirana zvisiri pamutemo saka muri papa muchangona kuti zvisiri pamutemo zvamuchaita ndezvipo kuti zviro zvinake wakatema mti wangu mkora wangu wakasima msaigrasi wanga wakula isi wakatema noti mtemo chaka changu makurukota kuda kusigira pekuona kuti nini munda wacho mwakuenda kuesavo ndiri saka mbo hwangu uri kazhinji pekunikisa mafambire takaita nemunda wacho ndakaenda tanga kubvunza iye wanganisabao
kuti makanga mapedzerana ndoti takaita pedzerana nemuchinda kusha wakanasa kumeki sure here kuti hapane umwe wakambobatawo popa ati kwete takapita kuti nasausununguka aiwa zvakanaka kuti vandakwirawo mumunda mashomo kubva murodi ndosibhadanisa from side to side kuda kuti inase kumeki sure kuti hapane kamwe kasaini here kanoonesa kuti pane umwe munhu akambosvika ipopapo kana chimwe chinhu ndakasvika ndisingakuziva saka uri kuda papi mukomana unoti baba ndiruda apa aiwa zvakanaka seseseseoko zvakanaka ogara zvakanaka newapera hoko yangu ndapedza mazvinasanga it's okay tinochinoona pamakaisa chii sorry dad inini ndinoda hangu kutaura pakutoona tiri nyamutswa laisha kuti nyaya inonga yakabvira tichikutanga kubva kumakipi kuhondo kuti pane vakafundira baba kuti tokumbira kuti bese munhu wedu apa agare apa tozomutsvagira pekugara memwe yekubatana muhondo ngaambogara hake pamunda pababa agara ipo pane akakumbirwa ndiye akakumbirwa asi uyu akakumbirwa ndibaba saka nyaya iyoyo yokumbirwa akakumbirwa ndibaba tuda nyaya iyo inze kuti pana akazouya akazopiwa akazodai chiadzinodarimo pakukumbirwa mudarimo maitikuda pakukumbirwa ndopazosva kuti izosvike kwesoko yavo zvakatanga pakukumbirwa kakati kwababa baba ati ngambogara achitobva kuhondo asi ngepangu ndotsvagirwa munhu unochafanira kugarira ndiri nyamuka laisha achazotsvaga pokugarirwa atsvaga pokugara ndodzoka pai pamunda pangu nemwe yokubatana muhondo baba akati zvakanaka vada vachizoti munda wangu uya munhu mwati uchazoka paugarira vanhu uchagira here vakuzi munhu wagara paachaiota uzokutsvagira pako ndopazosvika payakuzosvika kubatana kwese kwanhadu saka ndikuti kuda ndokwakatanga kusamira zvakanaka kuti baba akada kuti tiri kungobatsirana tiri kubvawo munguva isikazomira zvakanaka chimbogara kuti munhu agara achisimuka munhu bva atanga kungorara kubva svika payaripo baba akazoti ino zvaarambira ipopo vakukutsvagira apo vaatsvagirwapo ndo paane nyadzi dzese sanga timapamuda pacho musetuidzai vanhu vese vane zvavanoziva vanokwanisa kuti batsira nyaya iro saunze vanhu vasina basa kuda vanhu vanoziva nezvenyaya handizvo handizvo ndasaka icho